Ndinotambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa paHadzirare uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka usadye manonoko panyaya dzekusubscribe uyezve malikes enyu akakosha zvikuru zvinobatsira kuti video ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirika nawo nekuona this video. Vadikani, first update sekuzwa kwamunozviita vadikani, nyaya dzepanapa tinoona nadzo takadzibatanidza. Ndosika muchiona kana ndichinyora headline ndinoti koma ndobva ndaisa imwe nyaya pamberi mandati koma. So nyaya dzepanapa tinoona nadzo takadzibatanidza, tinoita tichiona manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo randirwadza randibata riri kutenderera mastreets esocial media. Video iri nderevabereki vechidiki. Vabereki vechidiki ava vane mwana wavo ane kurwara kwaari kuita, asi inini ndichabuda ndakamubleya kuitira kuti tisavharirwe akaunti yedu noti mwana wechidiki tishandisire kubleya igumbo rake. Kune vanobatsira bataiwo vabereki ava vachaisa nhamba dzavo. Kuti upedze kuona this video rese tichatsudzura dzese nyaya dzachona pasame video rinoiri rese. Vadika ndokumbura kuti zvatinofika comment section. Video iri ratorwa nePlatinum Zim FM ndo yatora video iriri. Sechiziviso chiri kupiwa kumhuri yeZimbabwe takati tichisvitsewo tichitepenyure chisvike kumhuri yeZimbabwe. Hama dzeHadzirare 263 tatione this video. Makadi mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Tremo Bushu, ndogara kuBaguta Farm, wari paside pangu madzimai angu. Chatiwinza pano pandipenyure Platinum FM idambudziko remwana uyo wamuri kuona wandinaye. Dambudziko rake rakatanga ane 8 months dzekuberekwa, ndipo pakatanga dambudziko rake rinova ratiwinza panapa musi waranhasi paPlatinum FM. Mwana uyu akaberekwa mune zvakanaka asina kana dambudziko ranga anaro, but ati kurei kunosvika pa8 months pakatanga kubuda pamboneziso rake, pakatanga kubuda kamwe kauchena kanga karipo pamboneziso ipapo, kakatanga kuita kachipura kuzosvika nerimwe zuva ziso rake ro rakamuka rakazvimba rakafushirika. After 2-3 days harina kunge raserera, rakaramba rakazvimba. Takabva taenda naye kuhospital, kunova kuParire Nyatwa hospital kwatakaenda naye akanorapwa nemadoctors. Madoctors akadiscover kuti chakonzeresa kuti ziso rake rizvimbe inhau kuti ane inonzi retinoblastoma cancer. Zvadaro akabva atanga kuenda kunorapwa kuParire Nyatwa. Madoctors vachimuita matreatments ake vakati the only option yatingaite ndeyekubvisa ziso racho rona, ndo option yatingaite kana cancer yasvika palevel rakadai. Zveshuwa mwana akatanga kuenda achinorapwa, amai vake vachinoenda kureview achinorapwa kunosvika madoctor yamuita operation yokumubvisa ziso rinova iri rakabviswa. Zvadaro mushure monge aitwa operation, amai vacho vakatanga kuenda kureview each and every month vachinopiwa mushonga wainoapplywa nemadoctors inonzi chemo. Vachinomuapply kudaro vakaita zvabout 8 times vachiendako each and every month achikureview achinoiswa mushonga iwowo kuti ziso rake ridzokere panormal paipe panga paranga rabviswa. Zvadaro madoctors vakati zvona cancer muchisina muviri wake mwana mushure mokunge aitwa operation ziso rabviswa, akatoridzirwa bhero kuchipatara zvichinzi cancer muchisina. Vagara naye after 1 month akabva atanga kubuda bundu rinova iri ramuri kuona riri paziso rake. Rakatanga kubuda riri diki, ndobva raita richikura. Ipapo hatina kunge tadzokera panguva iyoyo pakatanga kubuda bundu kumadoctors. Chakazopasa kuti tidzokere kumadoctors inhau kuti
mukutamba kwaitawo nevamwe semunhu aikwanisa kunge achifamba achinozvitambira kune vamwe vake. Rimwe zuva akazongouya gumbo rake rakazvimba. Mukutamba imomo sevabereki takafungidzira kuti maybe pamwe kutamba kwaita nevamwe vake pane kukwadzwa kwaaitwa. Sezvinei takatanga taenda kuChinoi Hospital kuti anotarisira kuti chii changa chaitika pagumbo iroro. PaChinoi Hospital madhoktors vakati aiwa, akaitwa scan, madhoktors vakati aiwa gumbo rake rakanzvenga mbichana noti maningi, rakanzvenga mbichana noti maningi. Vakatanga kumurapa kuChinoi Hospital ikoko, vakatiudza mushonga yatinofanira kunge tichitenga tichinomushandisira nekumubhandeja gumbo. Zveshuwa izvozvo takazviita sekudaro, semutauro wazvaitwa nemadhoktors, asi hapana chakashandira kuzvimba kwegumbo, rakangoramba richingoita richingozvimba. Tati garei, vakabva vadzokera kuParirenyatwa Hospital. Vadzokera kuParirenyatwa Hospital ikoko, vachinodzokera naye kuParirenyatwa vakabva anoonekwa nadhokta mwana. Zvikanzi nemadhokta chakakonzeresa kuti gumbo rake zvimbe inhau kuti kensa yake yakapararira muviri wese, ndo chakonzeresa kuti gumbo rake riite rizvimbe, nokuti kensa inotsvaga pane position iri wiki pamuviri, ndo painogona kubudira ipapo. Saka the only option yatingaite semadhoktors, kana kensa ichinge yapararira muviri wake so, tinokwanisa kukunyorerai mishonga, mapainkiller anodzikisa marwadzo muviri wake. Ndo the only option yatingaite, yekuti munokwanisa kuenda kumafamasi muchinomutsvagira mushonga wati kumunyorera. Ndo the only option yatingaite semadhoktors. Saka zvadaro mhuri yeZimbabwe, mushonga tiri kushandisa ende mushonga yatakaudzwa nemadhoktors takamutengera ndiyo yatinogara tichimushandisira, but hapana chiri kuchinja pakuzvimba kukuita gumbo. Uye nebundi rakatanga ritori ridiki, risina kutombodai sezvarakaita nhasi. Rakatanga riri diki, rikungoita richitowedzera each and every day, negumbo rake rikungoramba richingowedzera each and every day. Sevabereki tashushikana kuti tinomurapa sei mwana, ipapo patingawana rubatsiro. That's why tauya panapa paPlatinum FM sevabereki kuti mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kutibatsirawo pane dambudziko iri. Kune vamwe vaiti vanobatsira, vakauya vakatibatsira, but hapana chakashanduka. So kana kuruzhinji rwenyika kune vamwe varipo kunze vakateerera panguva ino vanokwanisa kutibatsirawo. Ndaikukumbira kuti mugotibatsirawo zvichienderana kuti madhoktors oro kune vanhu vaMwari varimo, nedheway vanokwanisa kungotibatsirawo kuti dambudziko remwana ripere. Tiri kutsvaga vanhu vanotibatsirawo mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko ripere, mwana akwanise kunge achidzokera panormal position pake. Maybe mungatipawo phone number vanoda kukubatai, vanokubatai panhamba dzipi kuti vagone kutaura nemi vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vachikupai mazano kana ari mazano ekuti mwana abatsirike? Vanokwanisa kutibata. Nhamba dzerunhare i0778 191 835. Ndedzokorodzai zvekare 0788 191 835 kana kuti 0718 938 789. Ndedzokorodza zvekare 0788 191 835 0718 938 789. Next update ividhiyo raChief Wenje. Chief Wenje ndosika ndati uyaimuone zvaitwa Gaza.
Chifonje vakabuda masocial media vachimutuka vachiti iri idhongi wakarerwa neZANU-PF nhasi wakurasa muswe. Ndatione this video. Takatuka Geza tiri kwachivu. Geza ndobva apindura achituka pamusoro pangu. Saka Geza ina njira dzopindura nenzira iso simbu. Ikarira kudai sei. Kuleputose kupfumirani. Tongiri nenge ngombe. Nganga zani akakurera ukakura. Geza tongiri nenge ngombe. Zani akakurera ukakura. Geza tongiri nenge ngombe. Tonganga zani akakurera ukakura. Geza tongiri nenge ngombe. Zani akakurera ukakura. Geza watokangana zani akakurera ukakura. Una mazino tongiri nenge ngombe. Geza watokangana zani akakurera ukakura. Tongiri nenge ngombe. Zani akakurera ukakura. Tongiri nenge ngombe. Next update ividhiyo remota yabvira manheru. Mota iyi yabvira isina kutungidzwa, iri kunzi yabvira isina kutungidzwa panzi papub parking muHarare town. Ndo mabvirira mota iyi. Ndokumbirota zvanofika comment section. Yabvira manheru isina kutungidzwa kusvika ave madota. Ngatione this video. Ini Sahati Rare ndaenda. Muwe nezuva rakanaka. Much love. Oh,
This car is about to explode. Woo, it's about to Jesus Christ, Jesus Christ. Okay, so funny. Oh my god. This is Kiritan, guys. 2nd Street Extension. The car's on fire. Hey, my guy, what is? So people are stuck because there's no exit points. The only other exit point is where the car is burning and where the entrance is, but there's a lot of cars there. The best that people have done is moved away from the burning car, but we are all stuck. There's no exit point. That's Kim, by the way.